kwedu naMchiBuja tauya dzanyasi Nhau musi womuvhuro zuva ro15 mwedzi uno waNyamavhuvhu nozulo wachamisa anobatora wakanga wariko kumasvingo kunhandare yomucheke wari kuita kureketa nevanhu wachiti makaita basa kutivhotera aidi vanhu vanga wakaita kuita kuzara kuita mavhu nomanyara chaiko apa painge paribeka vanhu vanga vakwidziwa mabhazi vanhu vakatoita kunzvengana nemapurisa anga akaita kuzara muguta romasvingo wari kuda kuti vanhu vareke kuenda iko kurari yavachamisa ikweyo wachamisa apa wakazoreketa wakasimbisa pfungwa yekuti zvichewa zvomunyika zvinofanira kuramba zvichindobatsira vanhu waruda kutoedza kuti zvichewa zvireke kugobuditsiwa munyika zviribe kupepetiwa kuenda mberi zvakaita sana lithium naiva naplatinum zvinofanira kuti zviende mberi zvapepetiwa kare nokutonhadzira zvinonhadziwazvo zvanhadziwa muno munyika rekai tigoramba tichiringa wagotoreketa pokare wakati migwagwa nozvimwe zvirikuda kuti zviwakiwe mumaguta zvichaita kuita karikiriki chaiko pavanopinda muhurumende kuotonga rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichimbotika sei. Tiri pabato ravo ribodziro jobhosikarana Godfrey Stole nyasi pokare warambiwa kwai kuti wagobisiwe mujere apo wachinziwo nyaya yavo ichabenuka kudare dzimhosva zuva ro20 noribodzi mwedzi wambudzi chaiwo pakaita kunyangariwa ipapa apawo mapurisa noyo majeriwo wabva wanzino rimwe dare munyika wanofanira kuti wabvumidze kuonana nemagweta avo zviribe kana anobvunza magweta anofanira kunge achibvumidziwa kuenda kuona vanhu vavo chero nguva yavanenge vari kuda kuita kureketa navo pakaita kunyangariwa chaipo nokuti ivo wana jobhosikara vanga vari kurambidziwa kuita izvozvo wamwe wemasangano akazvimira egani wari kuita kuhwadziwa noizvo zviri kurekereka zvino waagotoreketa kutoti wadichiwa manje waita kufinhiwa waakutofunga kundoti pese pese wachandomukira wandoita zvokuita kuratidzira rekai tigoone kuti zvichambopera sei. Kuna mumwe murume wokusouth Africa ane makore 32 anonzi Siyabonga Ntombela kwai abatiwa nevamwe vanhu vomuZimbabwe washanu waino-mhangura yakabiwa mumatambo wemagetsi nozvimwe zvakadando inorema makirogiramu chiuru chibodzi nomazana 673 1693 kgs apa kwai wabatiwa vari kuzambuko Robert Bridge waruda kutobira kuenda South Africa pakaita kunyangariwa asi tiri kufara kuti wabatiwa. Nyasi nanozuro vanhu vazhinji vagoita kuvhunduka nokuti vanga vasingazviziva asi isu tinogara taziva kare kuti ngweseba vanoti CCC wariwo batori wanoritsigira nyasi uno hopoero wavhundutsa vanhu vari kureketa kuti kasukuwere munhu anoita uyani munyaya dzomatongerwo enyika pabodzi pauno kuti kwai aribe zvizhinji anozvisenzera zvakaita kunaka ndopaunotoita kuona kutoti aidi tiri kuhwira hondo dzakaita kusiyana chaiko ipapa ukaona munhu anoti kasukuwere munhu musvinu wobva watoziva kuti naiye wacho paita kunyangariwa rekai tigoramba takaringa mberiku kwakaita kunyangariwa kunoita kuratidza zvizhinji. Sipo samumalunga anowabiwa chenyasi waenda kudaro dzimhosva nonyaya yekuti kwai wari kunziwo wagoenda kugara papurazi ravo ravakatenga muna 2017 wachitenga nomari yavo wachinziwo kwai vari kugara panzvimbo yehurumende waribe mvumo pakaita kunyangariwa apa kwai Obert Mpofu atobenuka pokare kupurazi kwacheko kupurazi ribodziro reSidhakeni zvatoita kuvhiringa vanhu chaiko pakaita kuoma rekai tigoone kuti ichapera sei iyoyi. Ari kutungamira sangano rimwe rowana mukoti munyika Robert Chiduku kwai adzingiwa basa nehurumende achinzi ari kuita basa rosangano rache rinomirira vakodzero dzevabasa hurumende wari wana mukoti ari kuzviitira nguva yobasa pabodzi pauno kuita ari panzvimbo yehurumende aribe kupuwa mvumo
aidi paita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvichapera musheshere kana kuti zvinenge zvatoita kunyangariwa ipapa, nekuti wada kuedza kunyararidza vanhu vese kuti pareke kana kuita mubodzi anoda kuenda pamberi achibuda pachena. Tiri munyaya dzeutanodzi, kwaita kachirwere kogwirikwiti kari kuita kutonga kurura munyika medumo, kwaikatotekeshera nyika yese zvekutoti izvezvi kwatopfa wapwere wanopfuura 70 chaiwo. Apa kwaiva batiwa nako waakutopfuura 125 kubva mumwedzi waKubvumbi. Aidi wazhinji muHurumende wagotoreketa kuti kwaiwo chechi dzomapostori ndo wari kukonzeresa kuti karambe kachitekeshera, nokuti wana wavo wanoenda bako bayiwa nhomba inobayiwa vamwe kudzivirira zvirwere izvi kuti zvireke kugotekeshera. Pakaita kuoma, rekai tione kuti zvinoita kudini. Hurumende bazi rayo rinoringana zvokunyoresiwa kwewanhu nozvinhu riya roregistry pachirungu, kwairagoburikayo richibvuma manje nyaya makambwa mazuva apfuuraya kuti iko mapasipoti matsva aya ari kunadziwa ba papodzi paunozvitupa nezvimwe zvese zviri kunadziwa ba. Kwaipapapa wari kuziva ba kuti chii chakonzeresa, asi kana kuti wareketa kuti wachatandisa rini pokare kupa vanhu mapasipoti ya waribe kureketa. Pakaita kunyangariwa, wandoreketa kuti kwai zvatinokunyepai zviya kuti wari kunyoresa mapepa okuzvahwa anozvitupa wari papi, wanyoresa zvitupa nemapepa okuzvahwa anokupfa anopfuura mamirioni 2. Rekai tigone kuti zvinenge zvichiita sei ipapa, nekuti pakaita kunyangariwa chaipo. George Guhamatanga, uyo ari ndiye munyori mukuru mubazi rozvomari, agotobuda achireketa achinyepa idhi kuti izvo kwai maitira avo muHurumende ndo mamwe ari kukonzeresa kuti kukwira kwezvinhu kurambe kuchindoenda nokuyenda. Wamunangagwa wagotomunyepa kuti dai uri kuChina taakutoziva kuti taakuenda kokupfuura kuti upfe chaiko nezvawareketazve. Pakaita kunyangariwa kani, rekai tigoone kuti ichapera mushechere kana kuti panoita anobhidiwa chete. Tiri ngedu dzomutambo yakatambiwa yoPSL yakatambiwa kupera kwesondo kuno. Cranbourne Bullets yakakwabura ngezi Platinum noChibodzi. Chicken Inn ikakwaburawo Harare City nokabodzi. Herentals ikapuhwa gwati noBoso nochigwadi ribodzi. FC Platinum no Black Rhinos dzaindotungana paribe chabuda. Tenax ikakwamwa tuiri noDhimbare. Bulawayo Chiefs yakahwina hwendo huno notuiri kukabodzi kuZPC Kariba. Triangle United yakaitawo zvokundotungana wakagwedzana kabodzi noManika Diamonds. Kepekepe ikajawo Bulawayo City nokabodzi. Ngaitiringe dziri kuitika pasi rese. Gurukota rozvomari muSouth Africa kwairi kunanedzehwa kuti rakaita zvinhu zvomutsepwede kusikinya tukono kunochokuita nozvobonde nokusabata zvakanaka vamwe wadzimai. Pakaita kunyangariwa ipapa, rekai tigone kuti ichapera sei. KuSudani kwaita mafashamu atogwarasha vanhu vanopfuura 50 nomubodzi. Ipapa wazhinji kwai watoita kusiyiwa waribe kana chinhu dziri tsuro dzomubhuku chaidzo. Aidi pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tigone kuti zvinopera zvakadini. KuIjipita kwaita vanhu vakapfa vanosvika 40 nomubodzi. Kwai kuno mwoto wakagwarasha imwe kereke yavo ikweyo. Pakaita kunyangariwa chaipo. Tiri kushuvira kuti wakasara wakuwadziwawo wakasike wapora, dai chikara akawarapa nokuchimbidza chaiko. KuKenya kwaita manyongori, asi wanotekaedza sarudzo wokuKenya nyasi wachitungamirirwa nomukuru wavo wagoreketa kuti William Ruto ndiye ahwinha kuita mutungamiriri wenyika ari kuteera. Aja Raila Odinga, kwai William Ruto wanga ane mavhoti mamirioni 8 ano 146 zviuru no100 ribodzi no41 kuita pachirungu 7,176,141 votes. Pakaita kunyangariwa kwai Raila Odinga agoboya mavhoti mamirioni 6
ano zviuru mazana mapfumbamwe ano makumi mana nombiri nomazana mapfumbamwe nomakumi matatu kuita pachirungu 6,942,930 votes. Ipapa chatoita kuvhundutsa vazhinji. Wanawo makomishina aripo pawanomwe waramba kuti zviri zvabuditsiwa zvinduzvo zviripo chaizvo zvokuti paita kunyangariwa heno kuti zvichambopera sei. Ipapa paita kuoma. Mukaona zvaita kudari moziva kuti pakaita kunyangariwa, nokuti kuti kana muteedzeri womukuru zeki yavo iyoyi abva atoita kuburika achiramba kutoti kwete zviri kureketekazvi ndizvo baa chaizvo chaizvo, rekai tigoone kwainoperera iyoyi. Chikwata chedu choManchester United chakakubiwa kukubiwa kusvinu notugobhora tuna chaito ichiribe kana chibodzi. Pakaita kunyangariwa. Ipapa chabva chaita kudengezera mugariro wozvikwatazvo zvinenge zvichihwina. Pakaita kunyangariwa chaiko. Apawo mapenzi mairi Antonio Conte naye tusheri wokuChelsea wakaita kuita kukwaidzana asi bvo waida kuita kubhamurana chaiko. Ndo pakanakira mabuja esino atandoita makedekede unondoziva kuti kundoti ohosiya woti ohosiya zvova zvaita zvakanaka. Asi regai tionekwe zvinoperera. Tiri ipapo mabuja tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.